Nyika yeAmerica yopindira nyaya yekusungwa kuri kuitwa vanhu munyika yeZimbabwe. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Nhasi ndiri kusangana nenyaya panapa iri kutaurwa neUS Embassy. Vari kutaura oni nyaya iri kunetsa muZimbabwe, nyaya iri kutemesa vanhu vakawanda musoro. Iko zvinezvi vanhu vari kutonzi operation yekutosungwa kwevanhu sekutaura kwazviri kuitwa nevamwe vanoita zvematongerwo enyika vari kuti vanhu ava vatori paoperation yekusunga vanhu vese vanoita zvematongerwo enyika ekupikisa maleaders ese ndovari kunzi vese ndovari targeted. Wese anenge ati bufu kana kuti wese anenge akambotaura something nekuda kwezvikonzero zvekuti vari kutarisira kana kuti vari kufungidzira kuti pamwe zvichida muZimbabwe vanhu vari kuda kuratidzira kana vari kuda kuita mademonstrations pamazuva ayo pari kuda kuitwa musangano weSADC summit uyo uri kuitirwa munomu muZimbabwe muHarare kuMount Upton. So American Embassy iri kuzobuda ichiti the increasing reports of detention and violence towards Zimbabweans exercising their constitutional rights of freedom of expression and assembly run counter to the democratic principles upon which SADC is built. Ndo mashoko ataurwa neAmerican Embassy vari muZimbabwe vachitaura nyaya iyoyo yekusungwa kuri kuitwa vanhu. Asi ndiri kuzoona uyo mutauriri kana kuti spokesperson kana kuti mouthpiece yaPresident Emmerson Mnangagwa uyo anoitwa George Charamba achipindura achitaura nyaya iyoyo paTwitter. Ari kupindura izvo zvanga zvataurwa navo. Ari kuti this from a representative of a country where opposition leaders are grazed by bullets. Ari kuedza kupindura achitaura achirifeya kunyaya yakaitika kuAmerica kuna vaDonald Trump avo vakarohwa nzeve yavo nebullet. Iro bullet riri kunzi rakatopodza raida kutovarwa musoro saka rakabva rinorova nzeve. Ndo nyaya iri kubva yataurwa panapa iri kunzi avo vanhu avo vakuda kutudzira zvekuita iko kwavo maoppositions vanotorohwa nebullet 1. Ndo nyaya iri kuzotaurwa kana kuti ndo respond yavari kuzopa pane ningirikini yanga yataurika panapa panyaya yezvinhu zviri kuitika muZimbabwe. Ndo nyaya yacho muri yeZimbabwe payave iko zvinezvi.